Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiri waWashington Marimira, baba Isabel kana kuti Bhozhongora. Mhuri yeZimbabwe, ndiri panapa kutaura kuno kwatiri muri kuna ndakamira nemhuri iri panapa, amai nevana vanokwana kuita vaviri. Amai avo vanobva mukati menzvimbo yeGokwe, andirika vachibva kuGokwe kudaro vane vana vavo vaviri, wamuri kuona ane 2 years, wamuri kuona uyu mwanakomana zvakare ane 5 years dzekuberekwa, but pa 5 years dzaanadzo idzi ari kuita sekunonzi akuda kutoenzana nemumwe mudiki kuti pane dambudziko riri paari. Amai makasunga kuti raona taurisai henyu vana kunzwa chii dambudziko renyu amai? Pamusoro imhuri yeZimbabwe, ndakapona mwana, mwana uyu ndakapona ane ronda musana, so far ane 5 years, saka ndanga ndichikumbirawo rubatsiro rwekuti pamwe ungandibatsirawo akaenda kuchikoro kana kuti awane wheelchair yekufambisa, nekuti so far izvozvi ane maronda, ari kutushuka maronda pamakumbo. Right, maronda akawanda zvakaita sei mama? Ah, akawanda nekuti mamwe ari kuseri, kuseri kwemakumbo. Yes, munogona kumusimudza mhuri yeZimbabwe, mukatarisa mwana uyu andirika ane maronda kumakumbo uku, mukamutarisa zvakare kuseri kwemakumbo andirika, andirika nekumusana zvakare, zvese izvi ane maronda izvi andirika. Mwana uyu ane 5 years dzekubereka, pa 5 years dzekuberekwa dzaanadzo iko zvinozvi kuti aende kuchikoro haakwanise kufamba, anenge akangogara achiti mama andirika, munenge makamubereka. Mukatarisa mwana uyu ndiye mudiki, ndiye ari kufamba nemakumbo, anova ndiye mukuru, ndiye ari kuita sei, ndiye ari kuberekwa. Saka vanoda kuzama kuti vangabatsirwa, kuti vangabatsirika sei. So mhuri yeZimbabwe, tinokumbira kuti kwamuri mativi mana ose enyika, mwana kana achinge asvika pakadai so apa anoda wheelchair, anoda kuti amai vaende kubasa asara ari panotambira. Mwana uyu zera rake 5 years, angadai kutanga kuti tutanga kutarisa kuti ane rugwaro rupi rwaangatotanga kuendawo kuchikoro kunodzidza zvakafanana nevamwe. So dambudziko riripo nderekuti izvo havaendi kubasa, havana basa ravari kusevenza, vana ava vanoda kudya, vana ava vanoda kuti ivo mai vachienda kuti kubasa ndirika, saka vanodawo wheelchair ndirika. Saka wheelchair voiwana sei? Mhuri yeZimbabwe, kwamuri ikoko tikukumbirawo ngatibatsiranei. Mwana uyu mukamutarisa mhuri yeZimbabwe, patarisa pamhanza paka panga pakatombosvikwa nhova yake zvakare anotombovhara. Amai makasunga kuudza vanhu chii muri kuti kunosunga mhanza pake pakaita sei? Pamhanza pandakapona pa pakazvimba, saka ndakabho pandakapona jwa 2017 sa 13 December ndakaponera kunonzi kuJoreni kuchipatara, vanhu zvakadai hatina mbozviona. Ukadzena mukadomu muhospital, ndikaenda mukadomu zvakaramba zvakadaro, ndikadzena muParirenyatwa, ndikaenda muParirenyatwa, ndakapedzisira ndabuda ronda racho risina mbopora. Pamhanza apa parikuona apa anga akaiswa bhandiji, asi hazvina mbochinja so far, chero nhova yacho iri kungotamba zvakangodaro. Makumbo ake hatombokwanisi kutsika pasi kai? Ah, makumbo haagoni kutsika pasi. Hatombokwanisi kutsika. Pamamugarisa ndipapo. Eh. Right, ko kana achifamba anofamba sei? Anoita kukambaira nemabhindai nemaoko. Handiti ka? Eh. Kuti angaita tsvina yetembura kuti kuti timboratidza mhuri yeZimbabwe kuti vaone kuti kana achifamba, asi apa anogona kusviba, handiti ka? Aiwa, anogona kufamba hake. Handiti ka? Eh. Right. Right, unokwanisa, eh? Unokwanisa here kufamba shamwari yangu? Uchiya, ndinoda kuti ufambe uchiuya kwandiri, handiti? Famba uchiuya kwandiri. Mhuri yeZimbabwe, ndinoona mwana uyu ndo mafambiro anenge ari mukati mekuita, ndo upenyu hwake hwese, ndo mafambiro ake iwawo. Tingabatsirana sei mhuri yeZimbabwe? Mwana uyu anoda wheelchair, anoda wheelchair, but wheelchair kuiwana mhuri yeZimbabwe inenge ichidawo mari. Mhuri yeZimbabwe, timboti kwamuri ikoko mukaita mudeme mudeme, amai ava vabatsirike, vawanewo chokuita sei, chokubatsirika kuti agofamba. Mai vanobva mukati menzvimbo yeGokwe. Amai makasununguka kuti muite sei, mupe vanhu phone number dzenyu kuti vanoda kubatira kwabatsira. Taurisai henyu kuti vanhu vakwanise kunzwa kuti Sorry, mama vada kungondibatawo, kukumbirawo rubatsiro. Namba dzangu 071 50 50 52 54 3 0 0 apana 02 machetu. Taura zvinonzwika makamuchete tinzwe. 071 54 54 52 52 3 3 0 0. 00. Sokurudzai kuti mama 0 chi? 071 071 54 54 52 52 3 3 nana 02 machetu. 00. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, kuzama kuda kubatsirana nepasi rese kuti kana munhu asvika panguva yakadai so idambudziko, dambudziko iri hakuna anoaplya kwariri, rinongouyawo handiri. Saka ngatikwanise kubatsira nekuchema kana kuti mbudzi kutizira kuzvarira pavanhu hunzi ibaite sei, idzingire imbwa. Saka batsiraiwo amai ava. Amai mukatarisa dzimwe dzenguva zvatinoshandisa zvimwe zvinoramba kutendera kuti tiburitse muviri yevanhu zvairi. Tikada kuvhurira musana wemwana uyu tinoona zvimwe zvinhu zvinotosiririsa. Saka mwana wemusana wakakwete kukanganisika kuti aronda kubva achizvarwa, saka dai tabatsira vanhu vakubatsirika. Saka amai, inini zvatinoita ndezvekuti muri Kumbirisa mhuri yeZimbabwe kukumbirawo rubatsiro kuti mwana wangu agokosvikawo chikoro awanewo Tinotenda. Chirega kuchema.